Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Richiverengwa naye wenye skimba nofumura noita. Timu yangu ndi mukuita si katadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo ewa zviri kupisa katope timu yangu pasati apinda pane nyeri yanhasi mongobayo pachasasure tamusare pane zvese zvichiitika zviri kupisa pasati kundotiva nditi sasa topinda munyaya yedu yane nawo iri kutapira iyi apa kupinotech iri kutengesa maforisa muri kuona kudai screen penyu ichitaura iye kuti mulockdown muno kunyanya masivu 7 hanzi mutora mafoni on 00 deposit saka zvida kungwabata nhamba ndokuda pascreen penyu inzwa izvari kutaura. Contact 0839-788-70. Pino. Right, saka chitopira munyeri yanhasi kunyanya iri kupisa masvise Facebook, Instagram iya stanadziwa stanazo zvicha mpinga pari zvino achikandira vanhu mari bhati akachikandira vanhu ma5 bond apa ma5 bond akachikandira vanhu rumvura mekuti 5 bond inotenga here because pari zvino 5 bond aichabvumwa maswiti pari zvisine video ndinayo vanenge vanofanira kutaura comment section iripo unongotaura imomo. Let's go! Let's go! Right, so zvichiitika vanhu vakachipuwa mari dzisingatengi munhu achibvita mpinga because ma5 bond akurapo paZimbabwe pari zvino but zvisinei kwasanzwa song ubva kuna Black Tiger kusangana muchikamu chinoteera keep on subscribing chiri kupisa na Skimbo. Kana ndichifamba ndinofunga iwe ndivare meso angu ndinoona iwe kana ndirere ndinorota iwe. I sometimes need to know what's inside. Yes, I think the best day tiri kumafura me kunenzizi dzinoyevedza ugomuka nechi sirivira maruwa mbemi yerudo kana ndorangarira misodzi yangu yoyerera. And when I cry, nobody may cry. Only you can wind me. Takuyimbira la song, takuyimbira la song, takuyimbira la song, takuyimbira la song, takuyimbira la song. Me say, love sweet song, la song, so you la song, so you la song, so you la song. Me say, apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Richiverengwa naye wenye skimba nofumura noita.